Alright, welcome back to my channel, guys. Thank you for the support, guys. Zvikuoneka mukusapota chaizvo kusapota chaizvo moyo wenyu. I don't have words to express how much I appreciate, guys. Kunge zvautongoita kuti ine fuika ndakuwana munhu anotitumira mari, ndatumirwa mari natari anonzi more blessing vanofa vafanzi ariko kuuk uko hanzi kuti kuma blessing ene munotenga masocks wati saka nyaya yake ndoiziva zvangu. Pandapedzisira kusangana naye achienda ka masokisi ndakapfeka akachina ndinofunga munhu angonyara zvekunudza kuti masokisi ako mukosi wangu hazi ndakatengawo masokisi $20 here, guys. Ayokana nemiwo $20 masokisi. Asi ndida kutoita gore kana ndichingoti andapisa cho ndongorasa masokisi akachipa, saka ndaingoti ini handingambotenga masokisi chete, ngandombotanga ndadini, handombotanga ndaenda zvangu kunodya tsada unorwa chikafu kuenda pashopground apo vangonzwa vachinzi pane vanobika nyama nesadza. Funga mukunzwisisa because inini vazhinji venyu majaira chii, majaira sadza nenyama, iyo inonzi nyama nesadza. Saka ndozvandinorova zvangu pashopground apo, then change yacho inozosara manje ka maybe ndiya ndinozoona kuti ndotengawo masokisi here. Saka zvinhu zvacho so pandakangotanga sekuseka nachikubira zvangu mari ekuti washingtondiziye apa mari dzakutongouya every sapoti yacho ekuoya vakusubscribe oya kudii apa ndaukandirwa $. More blessing, God bless you. Kuramba uchiita zvakadaro almost every because watondijaidza ndozvandakutolamba manje because vakaipa apa ndopinda neipapa harika ndiprose zvangu kuti prose ndinange apo ndimhanye pashowground apa tonorova chikafu waisi ndizengoma ahanya idzi ndinenge ndakusvika ndinge ndarasika futi apa mudumo mune manyemo makutotanga kuruma pa because matosenza kuti takuenda kungodya zvinhu zvacho so ndipo panowandiwa wena wandiwa pana vanhu It is really robust, it feels solid, and Koma zvese komana tokuona here nakoreba
ndezvangu ndega hausadi munodi ungoti munoita siyo nyama nesadza kana pakapinga pana paunozombotya kuzombotya usina kugeza maoko azvizoita nyange iri nzara so tinongodawo order waize tarisa uone shamwari kungochitarisa chete chikafu chikaichi unotonzwa kumerera unonzi kumerera mate mukanwa haringatibise heti tinyatsochigadzirisa matomboona ukamhanza yangu kapo right urikutanga wanyatsochiongorora wadatigoro wakapreya zviya right zvise yeah yeah now I understand why pakazara panapa chikafu chinonaka zvisingatsananguriki waise apa zisadza racho guys zvimwe ndezvimwe ka timweroziva zvariri izvizvi da tomboona mukuru wacho nditombotaura naye tombomupa nyembe kuti munogona kuona asingafariri kutambika paka tingotarisa kusaiti ndatosima kamusiabandaita more blessing wagona shamwari zvaita manje kana nharo ndaakuchiitawo kona kupikisana nevanhu manje izvozvo kuzi ndabvuta excuse me guys mangozvinzwirawo mega ti ndaluma saka timuka ndatofunga zviriseko nkomako makadiko zviriseko muramai makadii aiwa tinotenda mukati mazoiziva handitika musubscribe kapa YouTube channel Mbudziyadhura. Thank you. Totofamba tiita zvese saka timuka ndonyaya yacho. Thank you so much for watching. Ndichizadza dumbu mandigonera chaizvo, makandikoshera chaizvo, ndokudai zvisingaite. Saka nemiwo musakanganwe kusubscribe, like, share, comment. Anditika ndimunoita kuti tizadze matumbu so ameno kuti next time blessing ngati thank you, God bless you. Anditika twende yako vandakuchenda unotenga masocks manje pa change because azvada nditenge masocks ndine nzara, unopfeka sei wa collapse nenzara, azvitomboita izvozvo. Saka bo thanks, ndichakutaridza masocks ndatenga but ndotokutaridza kwa inbox because ma size vanhu vanozoseka zigumbo rangu kuti rakakurisa kana kuti ase. Saka until next time guys, thank you, love you, take care.